All right then, Achibaba, what's your name? Unobuda neche papi. Yes, mzukuru inino ndikhule swazi. Ndobuda pangu pa head cliffer. Izvozvi ndanetsoka kutaura kuno ka. Ndauya kuno ku Fit Sports. All right. Yes, mzukuru. Ndiri bwanji mzukuru bwino iwepo. Amene mzukuru wangu fantana alisei. Aiwa ndingali bwino ali njinji kusimba. Yes, mzukuru. Thank you, Uncle. Big Papa, are you hearing this? Are you seeing this? Yeah, man. Yeah. Papa, what's your name? Unobuda neche papi. Tundira ndobuda nepa Glenville. 2 January. Oh my God. I'm really enjoying this. If you really want to see this, please come to City Sports Center Muswa 30 Nyama Vovo Naika. Chin's Waika Shurna Kutika Panapa Boys, Mochinjana 44 Naika. My dear, no time to waste. Yes, aya. Mulisesa Zulu. Kuti jobo azukulu emaswanu. Kuti jobo rudora maswanu. Kuti jobo alora uyo kani. Kuti jobo kusiyambe upesa pese. Kuti jobo uzukulu iyeyu. Kuti jobo siyambe upesa pese. Kuti jobo mujora kuwanza. Kuti jobo Tita. Ini ndodzi. Tita sene mchimusau. Ndakazvarwa 2 January. Padishona ndoigona 21. Ndoya ndakapasa kusekondari. Aiwa Tundira. Tundira. Ini ndakazvarwa Tundira. Aiwa Tundira. Tundira. Tita mi breda Tundira. Ambuya wenyu kani wazukulu. Jo, ndakashika wakavhara do. Ndichibva kunodhakwa wakavhara do. Ndakatiko naye gogo. Mavhara totopinda nepaiko. Kana mawindo andakavharwa do. Pasiko ukanga kwavhara do. Kumekero kwesa ukuba kune do. Tiva wapitipu imbwe munhu. Temeni kepati imbwe munhu. Roti weila imbwe munhu. Vangani vanetsana nekuda kwako, vangani vapesana nekuda kwako, vachitukana kuti imbwe munhu, kuti imbwe munhu. Ha, ndiyo here yamunogara utukana kuti imbwe munhu, uri imbwe. Anyazukuru, chau, anongocheuka uyu. Chau, muzukuru anaukwana. Chau, angoda nemagau. Chau, uwana anachiso. Chau, uyu anaukwana. Chau, muzukuru anaukwana. Chau, uyu anepankamwa. Chau, nakupendesa kuMozambique. Chau. Ndakuda kuita tunhu twangu, ndakuda kutora mari dzako dzoita dzangu. Ya, ndakuda kupoketa mabhama, ndakuda kutsvagwa pamuma ndisangosama. Ndakambomira zvekuekta madhirama, handichapera simba kunge mombe yawaka mama. Ya, aiwa mama. Songu ino. Anazukuru tinzwe. Kokoriko. Alisi jogwe. Kokoriko kule wenyu ndiwo kani. Kokoriko alisi jogwe. Kokoriko katiyo kangwaka. Atoka mara ka. Ndoka isa pampewa. Ngoma dzakasiyana handiti. Ende kumbare ndokunogara mabhanditi. Ndagona here kana kuti hazvisi. Ndovasiya vakafinyama vese kunge pamba pandatama. Mzukuru ndokufariya zvisingaite ndokuti nini. Yes kana mzukuru wangu. Yes ulisegona mzukuru. Ndati iwewe mzukuru ulise mzukuru. Asekuru. Ndiri boso. Uri wani. Mafamba mushe. Andafamba bwino. Mamurise masana. Mamuri ndangona mota kudayisoka zichimhanya ziri 2 mota. Ndakati izo mota dzine muno 2 mota kunge munhu. Zichiri kurunda mira kumapita road izo. Vonati beta kukambaira mutare imomo. Munochisa. Msuno ndakabva nekujoina fitu. Kundiendesa kumusoro adiki ndikati imi ndansana ndaenda kudenga ku. Ndofa kudenga ndikanzi aiwa muri fiti ndakacha mfundo.